Dokaitimbwe mabuja atauya nunhau dzomanhoko dzozuva ro27 mwedzi uno waKakunguru. Tiri kufara nyika yedu yeZimbabwe nyasi yatambira apo kare kumwe kumushonga wodzihwamuoengo runosvika zviuru 700 chaiwo kubva kuSinopharm. Izvi zvinotofadza. Mishonga yese yatengiwa nehurumende kwai inosvika mamiriyoni 5 ano zviuru 400. Izvi zvinotofadza izvi. Mushonga kwese kwapo munyika kwakasvika mamiriyoni 6 kusanganisira tumwe kwakauya nevanhu vachipiwa mahara hurumende. Izvi tinozvikudza tichiti zvienderere mberi. Tindori pamushonga wodzihwamuoengo uyu nyasi hurumende kuburikidza nobazi rinoringana zvokutekedziwa kwemishonga inoseenzesiwa munyika roMedicines Control Authority of Zimbabwe ragoti iro kumushonga kweJohnson & Johnson kwakubvumiwa kuseenzesiwa munyika muno. Ipapa zviri kutofadza nokuti kamushonga kakundobaya kabodzi munhu achibva atokwana nako. Heno kuti wachagotenga rini kana kuti zvichagotekaira sei nokuti kune kwakubva muSouth Africa zviri kundohwadza basi kuti wakabva kuramba mazuva mashoma apfuura wanga wapuwa pachena. Heno kuti zvichagodini, asi tinondoramba tichitenda kuti kwawanda kwakubvumirwawo. Bazi romachiremba Medicine Sans Frontiers wanoita zvokurapa vanhu pachena wati nyasi wagopa hurumende mishonga inorapa chirwere chorurindi kana kuti TB inosvika zviuru 165 zvomadhora omari ekuAmerica. Izvi zvinotofadza. Tinoramba tichiimba kuti vanoramba vachititsigira kuti chirwere ichi chisvike pakutokuwa munyika medu. Nyasi wamunangagwa wagoreketaiwo nobato rawo kuti wari kuda kuti iro bato rawo rigounganidza mari inoita mamiriyoni emari ekuAmerica 140 kuti waite zvokutsvaka rutsigiro wosarudzo wegore rinouya. Idi mabi edu zvawo wanoita kutsvaka mari zvakanaka kudari. Izvi watoti zvichatungamiwa navachiyangwa wanenge wari ndiwo kutsvaka mari iyo. Heno kuti zvichagoperera papi? Aiwa, asi tinondoramba takaringa nokuti vamwe wabva wanangidzira kuti kohoko nai mari ibva yafanana nomari yakasaika kumangoda pokare mazuva mashoma apfuura aya agoreketiwa nomuferefete mukuru womunyika. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei isu chedu kundokunyepai zvinenge zviri kuitika. Hurumende yedu iri kutaikiwa nomari zhinji mabi yangu. Ipapa nyasi kwanzi kwabatiwa vanhu 3 wanga vari kudhiraivha magonyeti wainomvura asi wachinyepera kunge wanopeturu nodhiziri. Zviri kutorwadza nokuti ipapa wanenge wakakutura peturu nodhiziri munyika medu muno waribe kubhadhara mari dzomutero wacheti dziri kuenda kuZambia. Izvi zvinotorwadza mabi yangu, asi tinoimba kuti zvichakuwa izvi kana kuti vamwe wavo wachagobatiwa kuti zviite zviri nani. Hurumende yatiyo kubudikidza nedare remakurukota wagoite kuti masoja arerutse zvavanoda kuti vanhu vapinde muchisoja. Ipapa vanhu vorudzi rwechisani ndo hwakutofanira kuti waitiwe zviri nani kuti wagopindewo kuitira kuti wagone kubatana nevamwe wareke kugoramba wakaita kuketana. Izvi totozvitendawo nokuti zvinoita kuti wese vanhu waite kunge wari munyika yemubodzimo. Tatosarawo kuona kuti wachagoita zvokudini kuti warambe wachiwaendesera pamberi nokuti wakanga wakumbira kuti wagopiwe mvumo yekuenda hawo kovhima nokuti kugara nevamwe kuri kuita kuti magariro awo areke kugoita masvinu. Idi kana zvikabvumiwa, aiwa, tinozvitenda. Kambani yoSandvik kwai yagoisa muzinda wayo muZimbabwe muHarare unenge uchiringana nezvemuchina yechimanje-manje yokutoti wabatsire vanhu vari kuchera migodhi. Kwai wari kuda kuti vanhu vanenge vachichera migodhiwa wakone kugoziva kuti michina yavo iri kuseenza papi, iri kuseenza sei, yaseenza zvakawanda zvakadini, nokutoti vanenge vachibatsirwa nomuchina inenge yaunziwa noSandvik. Heno mabi yangu kuti munozviona sei, asi izvi kwai novazhinji aiwa zvisvinu zvinofanira kutoenderera mberi kuti zviitike zvakanaka. Kugara munyika medu muno kwakuhwadza mabi yangu. Kwaino bazi rinoringana zvokuverengewa kwezvinhu nevanhu mwedzi uno watiri uno, munhu mubodzi ari kuda mari inoita zviuru 4,380
manomwe nopfumbamwe kuti agotenge chokudya chakandolingana naye ari mubodzi. Kwai ipapa kana ari mubodzi akada kuingidzira zvimwe zvinhu anoda zviuru 620 omadhora omunyika kuti ararame zviri naniwo. Idi mabi yangu munondoitawo masvomho acho megani kuti muringitse kuona kuti wana murairidzi nowamwe wabasa wehurumende wari papi munyaya dzokutambura dzinhu. Mari yokuAmerica yange ichitengiwa nomadhora 75 ano masendi 64. Nyasi kwapuwa mamirioni 41 omadhora omari yokuAmerica. Toramba tichizvikudza izvi. Kumaolimpiki mwana wedu anonzi Scott Vincent kwai ari kutanda mangwana kutamba mutambo wegorofu ari pachinhambayo 50 paunhu hwese hwari ikweyo. Tomushuwira tuzvinu togokunyepai kuti anenge agotekaidza sei nyaya dzachedzi mangwana. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai America yagotumira tumushonga wodzihwamupengo tunosvika mamirioni 10 kuSouth Africa neNigeria. WakuNigeria wapuwa Moderna, wari muSouth Africa wakupiwa Pfizer. Izvi tinozvikudza izvi dai zvaenderera mberi. Iyo South Africa yagoti iri kutumira masoja chiuru chibodzi ano chiuru nomazana 425 omasoja kuenda kuMozambique kobatsirana nowamwe kuhwai hondo ikweyo. Izvi zvinotofadza izvi, asi ipapa kwai wachagopedza mari inoita mamirioni mazana mapfumbamwe ano 94 omari yomuSouth Africa iyi pamwedzi 3 iri kuteera. Iri mabi yangu hondo inotodhura pokare. Ipapa gurukota rawo rozvomari raburitsa mari inoita mabhirioni 30 anopfumbamwe omari kuti igobatsirai wanhu zvakareketewa nomutungamiri wenyika. South Africa pokare yahwadziwa kuti sei bazi reAfrican Union ragopa Israeri mvumo yokuti inge iri chimwe chikamu chikwata choAfrican Union ichi. Heno kuti zvichagoperera papi. Lupita Nyong'o wokuKenya kwai apuwa mubayiro TV Emmy Award wokuti agona kuerengetsa bhuku rakanzi Sulwe. Toramba tichitenda kubudirira tichiti zvienderere mberi. Tiri muKenyamo kwai washona wakabva kuZimbabwe noZambia kare wapuwa zvitupa zvawo nyasi. Takamboreketa gore rapera kuti wakasipiwa mvumo yokunzi waite rumwe rudzi rwomuKenya. Izvi zvinotofadza nokuti wazhinji wawo zvanga zviri kuwaomera idi. Toramba tichitenda apa tichiti pamberi nazvo. Midziyo yomutedzeri womutungamiri wenyika yoEquatorial Guinea kuFrance kwai ichatengesiwa. Apa midziyo iyi inosvika mamirioni omaeuro 150 chaiwo. Heno mabi yangu kuti zvichambotekaira sei ipapa ticharamba tichizviona. Apawo mukahatikidzwa kanyasi Piers Morgan aramba achindosekiwa nokushohwa nowazhinji nokuda kwokureketa kwache uko kunopikisana newanhu wese wanenge wari wechitema. Ipapa anga ari kureketa zvakanyangara, ari kuita mapwapwa pamusoro pemunhu wokuAmerica aiita zvomagymnastics anonzi Biles. Toramba tichiti pasinaye nozvaanoreketa Piers Morgan yu. Tiri ipapo mabi yangu. Aiwa kwanyasi tatenderera takwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.